Aiwa, muri yeZimbabwe ndinoziva kuti munhu wese anga akamirira kuda kuziva kuti delegation yakatumwa naEmmerson mnangagwa kuGaborone kuti inonegotiata neSADC pamaprovisions panyaya yekunoita mafresh elections munyika yeZimbabwe kuti vakazonokurukura kuti kudii. Saka ndinokuti kana usati wasubscribe achibva wasubscribe to this channel like utina on the bell icon tombotsvana maupdates anokupa pano paZim News Live. Aiwa, muri yeZimbabwe delegation yakanosvika asi tinoona kuti SADC inoratidza kuti haisati yachinja mind yayo panyaya yemafresh elections. Noti tinoona kuti zviri kunzi the SADC secretariat did push back on that GNU proposal by Zanu PF. A GNU does not cure the Zimbabwe electoral process, which fell short of the revised SADC guidelines and the principles of a democratic election. Saka tinoona kuti vanhu vakaenda ava vakanopuwa matems. Ngatione kuti matems acho anonzi kudii. Anonzi number 1, SADC has not changed its position on Zimbabwe elections and on its SERIOUS report on Zimbabwe elections. Number 2, zvonzi the Zimbabwe government should take steps to correct the illegitimacy in Harare by cooperating with SADC in its due processes and protocols. Varadza kuti havasi kuchinja maindi avo sauda kuti Zimbabwe icooperate neSADC on its steps kuisa mafresh elections muZimbabwe. Number 3, vanonzi Zimbabwe will be excluded from various key SADC processes until the illegitimacy in Harare is resolved. Zanu PF should ensure they stop escalating the tense situation in Zimbabwe political impasse but take steps to correct political crisis. It's important and key for SADC to have a Zimbabwe that works. Those of emphasis kuti importance yeSADC varida kuti Zimbabwe ive Zimbabwe inofunctiona. It's also good for the people of Zimbabwe. Therefore, the Zanu PF government should not focus on themselves but on the generality of the people of Zimbabwe. Saka tiri kuona kuti vanhu veSADC havasi kudzora tsvimbo, vari kuti isusu we are fighting for fresh elections in Zimbabwe, and on the 10th of January ma-individual kana ma-representatives eSADC anenge atova munyika yeZimbabwe vachiona kuti what's the way forward kuisa mafresh elections munyika yeZimbabwe. Saka muri yeZimbabwe ndopandokuti chimbotipai maonero enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Furidza kupinda mucomment section medu muchitiudza kuti munoti kudii. Aiwa, muri yeZimbabwe muchilike, muchisubscribe nekutina on the bell icon mura muchiona maupdates anokupai pano paZim News Live YTS. Tatenda muri yeZimbabwe.